mangwanani, masikati, manheru, kunzvimbo dzakasiyana siyana. Isusu kwedu achiri makuseni, makadii mose. Ndini baba Chirenje, ndiri pano nhasi musi wa 1 November 2025. Ndichikupai kukutendai mose pasi rose nebasa guru ramuri kuita mukundibatsira kana kuti mukumira neni muhondo dzandakatasana nadzo. Hondo idzi tinovimba nekutenda kuti hondo idzi dzaakunopera uyezve dzinopera. Tinotenda kuti patafamba tafamba zvakanaka zvezuva ranhasi 1 November. Tichibvunza vari kubata pfuma dzedu vari kuti izvoivo vapa $15,872. Zvoreva kuti mari haisi kudzika pasi, mari iri kukwira. Zvishoma izvozvo tinosvika. Saka chikumbiro changu nekuridziro yangu kwamuri vana veZimbabwe, vana veAfrica, Europe and beyond, kuti aiwa ngatirambei tichingosapota padiki ipapo tinosvika, nokuti kwatakabva ndokwakure kwatakuenda padhuze. Saka uyai, ndinotarisa mugrupu ndinonzwa vamwe vachitizvo dzokororo ine simba. Inyaya yekuti vanenge vaine chishuwo chokuti nhamba yedu kana kuti mari yedu iripo iwedzere. Saka ngatiitei tichibatsirana, inini pache zvangu sehama yenyu Chirenje. Aiwa, handinai chimwe chinhu chizhinji, asi ndine mufaro wamunondipa wokuti ndiri kutenda misi nenguva. Kana pandiri kurara, kana pandiri kufamba, ndiri kungotenda. Zvakutondishamisawo kuti kana ndakafamba, nezuro ndakafamba ndichiti ndipinde mutauni ndichida kuti ndende ndinoona chiremba wangu, ndakabva ndasangana nevanhu vazhinji vandakasangana navo vaingofara kuti baba Chirenje tinofara kuti muri vapenyu, baba Chirenje tinofara kuti muri kusekerera. Ndakati chikonzero ndimi, munondipa upenyu, chikonzero ndimi, munondipa kusekerera, nokuti kana usina kufara hauna upenyu. Saka ndinoramba ndichikutendai kuti kusekerera kunoku, kutaura kudai, zvizhinji zviri kubva kwamuri. Rambai makamira neni, rambai makandisapota. Ipapa paChibanda Media, nevasekuru venyika Uncle Send, munopaziva. Musazopachirika kana masvika ipapo matongoona chete iwayo manotification bells iwayo, rambai muchabaya, zvichiramba zvichiitika zvichienda mune zvakanaka. Chawana mubi yako mangwana chiri kwauri. Ngatimire pamwe chete tichibatsirana sematauriro amuri kuita kuti ngatibatsiranei. Ndiri kuzvionawo mugroup, ndinomboti dongoresei, handina kupinzwa zvangu asi ndinomboti dongoresei ndoonawo. Ndinoona makomenzi enyu akanaka, ndinoona kutaura kwenyu kwakanaka, ndinoona kukurudzirana kwenyu kwakanaka. Rambai tichibatana, ndiko kubatana ndiko unonzi upenyu. Ndinoramba ndichikutendai, zvizhinji. Alright. Baba Chirenje, baba wangu, pakubva patanga program yekutumirwa mari kusvika pari nhasi, zvakuratidzai picture ipi? Dai kwakuchinzi hamusi muZimbabwe, imimi muri kuona musiri muZimbabwe, makatarisa mhuri yeZimbabwe iri kuita zvairi kuita, pamwe iri kuitirawo umwe munhu. Zvakupaiwo picture ipi kune vanoona? Zvandipa muono wokuti vanhu vakabatana. Vanhu ava vane rudo. Nokuti vanhu vakashaya rudo hapana chinofamba. Rudo ndo chakatanga. Zvoreva kuti vanhu ava maKristu. Hakuna munhu akazonamata akanzi munamati asina kutanga aita rudo. Saka vanhu ava vane rudo. Ndo kupindura kwangu kudiki kokuti vanhu ava vane rudo. Dai Mwari aramba achivawedzera rudo irworo, achivawedzera. Takawanda tine matambudziko, takawandisisa tine matambudziko, ende matambudziko iwayo pane nguva dzokuti haukwanisi kumira wega. Anoda hama dzepadyo, anoda vadikani vepadyo, vanoda nyika ine rudo. Saka maonero angu inini nematauriro angu inini ndeyekuti nyika iyi, vanhu ava vane rudo. Hongu.
ndine mubvunzo zvakare vachirenje. Ongo. Tinogona kunge takamboubvunza mubvunzo uyu. Kana takamboubvunza nhasi tafunga kuudzukudza zvakare. Tinonzwisisa kuti mane 4 years muri panze apa. Taura chokwadi pamberi paMwari kurara zuva rimwe chete panze igore kana kutoti millions. Saka pazosvika 4 years apa menge muchine tariro here kuti zvechokwadi muchakunda muchawina imba iyi. Sununguka kuti natsonditsanangurira chokwadi ipo. Munoona chief, vanhu vazhinji kwakanzi kwafiwa kumusha vanoti tinozoenda mangwana akuvigwa. Chikonzero ndechekuti havadi kurara panze. Hendidya vanonzwa panze pane mhepo, pane chando, pane chii nechii, saka vanorarira kuno vozofuma vachimhanya vachienda vachinoviga muno vachidzoka. Makore 4 auri kutaura yandagara panze aya, anga asina kureruka baba, anga asina kureruka, anga ane matambudziko akawanda, asi chikonzero chandakagarira semubvunzo wenyu, chikonzero chandakagarira ndechekuti ndipo pane whole life earnings, ndipo pane upenyu hwese. Ndafara kuseni kunoko, rega nditaure imwe nyaya yakasiyana nezvamandibvunza. Kuseni kunoko ndadongorera pagroup, ndikaonawo imwe hama handichazivawo kuti ari kupi, akabva akanda mufananidzo wakatitora musi wa 29 October 2012 tiri paToyota yangu tsvuku iye yandinogara ndichitaura iye, tiri panapa pastand apa tisati tatanga kupavaka. Ndafara chaizvo pandaona mufananidzo ndikati vanhu vanochengetedza kubva 2012 kusvika nhasi, asi ndauona. Asi chikonzero changu baba Chibanda chaita kuti ndigarire apa ndicho chandotaura nguva dzese nemazuva aya ose. Baba Chibanda, apa ndipo pane upenyu hwangu, ndipo pane mwoyo wangu. Makabata apa mabata mwoyo wangu. Hanzi pane pfuma ndo pane moyo. Ndipo pane moyo. Ndipo pane pfuma yangu ipapa, ndipo pane moyo wangu. Nekuti mawanira ndakaita pfuma iyi baba ndio anorwadza kunyanya. Mataurira andakaita kunzi wakanzwa uchinzezvo munhu is a tracker. It's not easy, it's not life. Muri kunzwa zuva iri riri kupisa kuno kwi. Baba Chibanda, iri zuva riri kupisa. Rinenge richikupisa uri paChirundu border post. Wapagara futi 3 days usati wayambuka Rwizi. Saka munoona kuti zvese izvozvo wakazvitarisa ukazviumbidza zvese zvinoita kuti unzwe moyo zvisina kunaka. Saka takaramba takagara makore 4. Ndo chikonzero chedu chikuru. Alright, baba Chirenje, muchiri kurangarira here pane imwe hama yenyu yakandisira message nezuro zvikanzi angosendi ndoda kuti munditsvagire munhu 1 pavanhu vese vakataurwa nababa Chirenje pa4 years dzavagara vari kuti mune mudzimai akauya mazuva some 3 months ago, akauya nemufushi wake netuupfu twake akanamata mbou. Chokwadi. Hanzi muchiri kumurangarira here uyezve muchiri nenhamba dzake here. Pane imwe hama yenyu yekuti imi baba Chirenje ndiri kukubatsira ende akatotumira zvakatumira. Uye ari kuti ndicharamba ndichizvaita. But mukadzi iye ari kuti mumweya wake munhu iyeye wamakataura mukadzi iyeye ada kumuropafadza. Muchiri nenhamba dzake here uye muchiri kuziva kuti anobatika sei? Ndinenge ndakupinda basa baba. Basa randinopinda ndekuti akabva kuWestley kuGazeboko. Asi kuti anditsvagi akatofona nefoni yemumwe musikana anotengesa mutakshop. Saka nenda kuenda takshop by takshop. Ndichibvunza kuti ndiwe here une mukadzi wakafona uchinditsvaga pana amai vainditsvaga. Izvozvo ndinokwanisa kuzviita. Ndakanga ndabudirira ndinoya nawo. Kana vachinge vachionawo handiti tiri kukumbira kuti vange vari vanokubatai because pane hama iri kuti ine zvairi kuda kuvaitira mai vavo. Ndinotenda zvizhinji. Nekuda kwezvavakakuitirai. Ndinotenda zvizhinji. Vari kuti mumweya wavo pavakaona vhidhiyo muchitsanangura pane chakamutswa. Amen. Amen. Chavari kuda kuti vange vari vanovaitira something because vari kuti mai vavoka havana kupa nekuda kwekuti vanavo. Ndizvozvo ungu. Ukaona munhu akutsapura zvinhu zvaari kudya iye vakapa nekuti vane rudo. Vakapa plate yehupfu iyi yokuti takangoibikawo zuva rimwe chete. Ipapo ndo pandakaona runonzi rudo. Pahupfu ndakaona runonzi rudo.
kazhinji hatidaro. Aiwa, kazhinji hatidaro. Tinoti hatina. Ehe. Asi upfuri urimo mumba. Asi ivo vakati mafuta tiritori nekabhotoro. But tinoti pane vakawanda vari kunyora pacomment section. Vanenge vachiti dai ndandine chekupa chirenje. But munhu iyeye kutaura ikoko makuseni anenge atotenga chingu. Ane mari yechingu yamangwana. Saka munhu iyeye akataura akati uru ndo rudo rwandiri kuti haasina kuti vamwe vese havana rudo. Pazvamai vavo zvakamubata mwoyo wake. Ndo mabatirwo azvakandiita, asi ndichaisa effort. Ndiri pano pamusasa pa day in day out. Ndichaisa effort yokuti ndivatsvage. Chandinoziva ndechoti vanogara kumhiri uko nemwana wavo mukomana avakati anoshanda kupiko. Hamene kwavakataura kuti mwana iye anoshanda, asi ivo ndo varikugara pamba pemwana wavo, asi kumba kwavo kwavanogara ivo kuchitungwiza. Saka zvinhu izvi zvakaitika vari kuno. Saka pavaitora tuvhu nechi ndozvavanga vasirwa nemwana wavo kunzi vasare vachidya. Ndozvavakai vakandipa. Saka mai vavo kana vakateerera tokumbira kuti mutibatewo, kune hama yoda kukukomborerai. Yakakomborerwa nerudo rwamakaitira vachirenje. Baba Chirenje, shoko renyu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Shoko rangu rekupedzisira ndikuti ndinokutendai. Kutenda kwangu hakupere. Vakuru vakati kutenda kwakitsi kuri mumwoyo. Saka ini ndinoramba ndichikutendai day in day out nekuti zvamuri kuita ndiri kuzviona, uyezve mufaro wamuri kundipa ndiri kuona. Rambai makamira neni, rambai muchitisapota kusvikira na Uncle Saint vaita vati tasvika pamagumo penhau iyi. Tiipete imimi neni tose tiri pamwe chete toipeta. Ndakutendai muri yeZimbabwe. Tikubatsire kuombera maoko. Ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Kunyatsoombera ndega. Thank you so much maZimbabweans. Namba ndo idzodzo. Batai namba idzodzo. Link rimo reGoFund rimo mu comment section, description nemu comment section. Chiita much love. Much love. So guys, thank you so much. Bless you so much. Yeah, no, we love you too.